Pamsoroi vana baba, pamsoroi vatenderi vadiwa. Greetings from the Shrine of Our Lady of Lords ku France. Manero ano tinoda kugashira vana baba vari kumuzinda kuRome. Pano tina Father Brian Kandlela vari kurudyi rwangu. Pakati pavo pana Father Johannes Zevhito. Father Brian, by the way, vari ku Archdiocese of Bulawayo. Father Zevhito vari ku Diocese of Chinhoyi. Father Chasarira vari kuruboshwe kwangu at the moment. Vamwe vari pano makavaona musi wa9 July pavakatitungamirira pamutero wemisa. Vari ku Diocese of Chinhoyi, asi zvakare ndivo Rector we Center yekuMazowe. On my extreme left, we have got the youngest of them all, Father Newman Ndlovu. Ndlovu. Vari ku Diocese of Hwange. Vana Father, tine vatenderi venyu vari pano. Some will join us as we go. Nasi vamwe vanga vakawanda vanga vaine zuva guru rambuya Anna ravanga vari kucelebrate. Saka I think they've just finished. Saka pane vamwe vanozokwanisa kuti joina. Pazuva ranhasi ndichakumbira Father Zevhito kuti vagozotitira muteuro wemisa. Asi tisati taita muteuro wemisa, Father Chasarira vakatirongera uchi wavachatipa presentation yakasara iri nyota kuvatenderi the last time, which is all about how the faithful can support the formation and the grooming and the growth of vocations. Ivo Father pachavo vachazotipa zvavo the exact topic kana vakutaura. Tichisangana kudaro pazuva ranhasi, it's a very special occasion, and we have got a number of intentions. The firstly, we have got 3 immediate dead mu community. Tina Amai Manyere, hanzvadzi yavaHurune, one of our members who passed away just the day before yesterday. VaHurune vakatenda kumusha. Kozi atine mumwewo Josepha wedu, whose parents both passed away within, I think, 1 week of each other, muna May, sekuru nambuya Nago. These are intentions which have come as a matter of immediacy. The primary aim which we had, when you asked us, Kuti, what is your intention for this Mass? Actually, our intention is related to 4 of you as you make your pilgrimage tomorrow morning to Lords, to the Shrine of Our Lady, that all those innermost intentions that you have written in your petitions, all your wishes, anything related to your ministry, your personal lives, everyone around you, the call by the Lord himself, that those come to fruition. Would like to, this is what we're offering this Mass for, as well as generally the growth of vocations in our country and the world over. And so with that, I hand over kuna Father Chasarira, and after that kuna Father Zevhito. Totogara ndakukumbira kuti baba mugozotitungamirirawo pamuteuro wemisa. Ini ndapedza. Thank you, Baba. Tinotenda zvikuru maita henyu nokuti gamuchira nekuti chingamidza.
kumuteuro watakarongedzera kuti tinamate pamwe chete. Toda kutenda nechinangwa chenyu chokurongera kuti tinamatira parwendo rwatichafamba tichienda kuLourdes, uye kuramba kwamuri kuita muchinamatira maVocations munyika yedu yeZimbabwe. Toda kubva ndakutendaiwo zvekare patatanga ndapinda ndikanzwa muchiimba rwiyo rwedzimwe nziyo dzandakarukawo. Tinokutumai sehwai mukati memhumhi. Tabatwa mwoyo chaizvo kunzwa kuti munotoimbawo ikoko zvinosimudzira mweya yedu. Sokunzwa kwatakaita naMr Foroma mushure mehurukuro yatakaita last week nemisa yatakaita masvondo apfuura nemisa yatakaita, kuti vazhinji vakasara vaine chidokwa dokwa chokuda kunzwa zvakanyanya pamusoro pesituation yemaVocations munyika medu uye nekuupenyu huri mumaseminari edu. Saka ndokuronga zuva ranhasi kuti titange muteuro wemisa tichigoverana hurukuro iyi. Saka hurukuro yatiri kugoverana ndiri kuipa ine musoro wekuti basa revatenderi kana kuti remhuri mukusimudzira VaPikiri uye nokukurudzira VaPikiri. The role of family in promotion and in promoting and supporting vocations. Isusu semhuri basa redu mukusimudzira nokukurudzira upikiri riri papi. Asi zvino ndichigoverana musoro uyu, chatanga nokuda kumbotarisa structure yatinayo yemaseminari edu kuti akamira sei. Mushure mokuona kuti last time patakakurukura zvaitaridza kuti vanhu havanyatsova nepicture yakakwana yekuti maseminari edu akambomira sei. Upenyu hwevana vedu vanopikira hunotangira kudiocese, kumadiocese edu. Mumadiocese edu, diocese rimwe nerimwe rine yatinoti minor seminary. Saka muZimbabwe tine minor seminary 7. Kuroti madiocese 7 kusiya kweChinhoyi yoga ane inonzi minor seminary. So muenzaniso, Mutare ine St. Benedict iri pamacheke yavanoti minor seminary. Harare ine Rothwell Farm ndokune minor seminary yavo. Masvingo ine St. Kizito yandofunzwa tiri kwa Mukaro kana kwa Mutero. Then Gweru ine Chikwingwizha minor seminary. Bulawayo I think ichiri St. Bernard's. Yes, St. Bernard's minor seminary, and Hwange Idzidete minor seminary. Gokwe ine minor seminary yayo asi zita racho handisandinyatsori. It's St. Paul's minor seminary. Satikona kuti nema minor seminary atinawo 7. Minor seminary aya ndokunoenda vana vanenge vatadza kuti ane chido chokuda kupikira asi achiri ku high school. Dzimwe nguva anogona kunge achiri chero ku form 1 chaiko, anogona kuenda onogara paminor seminary odzidza high school yake yose kusvika form 6 achigara paminor seminary. Saka paminor seminary ipapo zvishoma nezvishoma vanenge vachitokudzwa murupenyu rwokunamata asi vari mudiocese uye vachienda kuchikoro. Asi pari zvinezvi yatova mandatory nemust yekuti mwana wose kunyange apedza A level yake achida kupikira anomboenda kunogara gore rake rose ari paminor seminary achibatsirwawo kuti atange kupinda mumweya wokunamata. Saka kana mwana apedza A level yake ari kuminor seminary kana kuti anga ari kwaanga achidzidza kusinei nechechi, azouya akaita gore rake reminor seminary ari kudiocese, anochizouya kuMazowe. Saka Mazowe haisi minor seminary asi tinoiti pre-major seminary, kureva kuti pre tuchishawasha. Auya kuMazowe, Mazowe tinoishedza kuti house of human development nespiritual formation, kureva kuti ndokuri kuuya mwana kuzoumbwa umunhu hwake kuti ave munhu savanhu pavanhu, uye nokuumbwa mweya worunamato spiritual life kuti achiva munhu wozvomweya sezvo achida kuita baba vozvomweya. Saka Mazowe inobatsira ndokunoumbwa mwana achibviswa umunhu hwaakakura nahwo ari munyika akuchipiwa unhu hwemunhu ari kuda kuita fata, upenyu hwokurarama muchechi, kugarisana navamwe uye kushandira Mwari
kuva munhu anonzi munhu pavanhu. Ndobasa ratinoita kuMazowe. Chechipiri, toumba rupenyu rworunamato, spiritual life, kuti ave munhu wezvemweya anovavarira zvomweya. Saka mwana akauya kuMazowe anoita gore rake rizere ari kuMazowe, tinaye tichimubika. Mushure megore iroro, avo vanenge vanzwa kuti vachine shevedzo mavari vabatsirwa zvekare kuti vaite yatinoti discernment, kuona kuti mweya waMwari here uri kumushevedza, anochizoenda kuchishawasha. Mwana anogona kupedza gore rake ari paMazowe kutadza kuenda kuchishawasha, asi kana adzokera munyika mwana yatova munhu akasiyana zvachose. Gore irori rinotosandura munhu, hazvigoni kuti upedze usina kusanduka, kusatoti wanga uchiresista formation. Saka ndo purpose yeMazowe. Saka mwana achibva kuMazowe akuenda kuchishawasha. Kuchishawasha ari kunoita 7 years, 3 years dzephilosophy, 4 years dzetheology. Philosophy ndo yakanga yambovakirwa St. Augustine kuBulawayo, nokuti kumakore kuma 1998, 99, 2000 shawasha yakanga yafashukira, yanga isagone kutakura both philosophy netheology, nokuti vanhu vaipikira vanga vakawanda. Saka ndobva tavaka Bulawayo St. Augustine kuti vamwe vaende kuphilosophy ende kunodzidzirwa St. Augustine. Asi iko zvinezvi St. Augustine yakatovhara, yava a white elephant iri muBulawayo momwe, very big institution, big like a university, haichisina activity, nokuti mavocations aya adzika zvekare. Vanhu vose vakukwanisa kukwana pachishawasha vachitosiyawo zvekare pakadaro. Saka mwana apedza 7 years dzake dzepachishawasha, kureva kuti anenge aita 8 years ari museminary, tozoti 9 plus raakagara kuminor seminary. Mwana iye akuenda kuchinogadzwa kuita fata. Saka pari zvino kana tichitaura at national level tinoti tine 2 seminaries muZimbabwe, Mazowe neChishawasha, then tozoita maminor seminary kumaDiocese. Ko situation yemumaseminary macho pari zvino yakamira sei? The truth ndeyekuti mavocations adzika zvinorovesa hana, zvinotyisa. Taiziva isusu kare kuti maseminary edu iwaya sezvandataura ainga akazara. Ndikatora semuenzaniso mugore ra1998 pandakaenda ine kuMazowe, klasi yedu takasvika paMazowe tiri 43, tikazopedza tava 42. Tatanga tiri 43 kudaro, tichipedza tava 42. Ndikatarisa kuti rwendo rwatakazofamba rwe7 years Chishawasha kunosvika kuti tipedze philosophy netheology, vakagadzwa vangani? Vanopfuura 20 vakagadzwa muklasi iyoyo. Kureva kuti gore 8 years from 1998 takanga tiine 20 mapriests aipinda muufata kubva kuklasi iyi. Asi zvino well, tiri ipapo tikatarisa futi, isu yedu klasi ndikuti yaine 43, asi it wasn't the biggest, because kune maklasi akanga apfuura pamberi pedu, mamwe achaive nema60, uye kumashure kwedu kune mamwe aiuya achitori kuma60. Vana vaiuya kuMazowe, namba yavo yairenja from 30 to 60. Kureva kuti pagore rega rega klasi inenge ine vana vasiri less than 30, uye vanogona kunge vachitosvika ku60. Zvino tikatarisa kubva 2018 kusvika pana 2022 patiri nhasi, 2018 kuMazowe kwakapinda vana 15. Vapinda vari 15 hazvigoni kuti vanonobuda vose vari 15, kureva kuti maybe kuchishawasha kwakatozonoenda 13 or 12. 2018 ininiwo pandanga ndava paMazowe, first class yangu yandakarecruita yanga ine 16. Pa16 ipapo vakabuda paMazowe vari 15, asi kuzonosvika kuchishawasha vanga vaku 13. 2020 takatora vana 25 vakazobuda vari 23. 2021 takatora vana 23 vakabuda vari 22. Then 2022 inatiri vana vandiri kunotanga navo muna August musi wa19 i10, kureva kuti gore rose ini Rector, Vice Rector na Spiritual Director tange takagarira vana 10 ndo vatinenge tichidzidzisa. Tikatarisa trend iyoyi kudzika kwaita mavocations ikoko, kureva kuti
tine mamwe makore atinogona kupfuura nyika yose yeZimbabwe tagadza mapriste maviri kana kuti matatu. Nokuti tikatarisa klasi ine vana 10 pavanofamba kunopedza 8 years vanenge vaona ipapa kuti haisi vocation yavo nevanenge vadonha vanogona kunge vachitosvika kuma 4-5. Saka manhamba edu amira pasina kunaka. Izvi zviri kutaura kuti chii? Zviri kutaura kuti munguva pfupi iri kutevera tichange tava nenyota nedambudziko revariritiri vemweya vapriste vachange vakushayika sokushayika kwavari kuitawo kuEurope pari zvino. Saka izvi zvinofanirwa kutirovesa hana nokuchitipa isi kubvunza mubvunzo. Saka todii kuti tibatsire, tingabatsira sei? Now we come, what is the role of the faithful or the role of the family in supporting and promoting vocations in Zimbabwe? Imi semhuri mungabatsira sei? Mhuri ndiyo seedbed yevapriste. Mupriste anobva mumhuri. Hakuna mupriste akadonha kana kuti akatemwa pamuti. Vapriste vose vakabva kumhuri. Saka imi semhuri munotori nebasa ramunaro. Tikatarisa mubhuku redu ratinoshedza kuti ratio fundamentalis rinova ndo guideline ratinonyorerwa nechurch rinotaura zveformation yevana. Panotori nechapter inotaura nezvebasa renyu semhuri, kuti imi semhuri mune basa mukutsigira nokutsumudzira mavocations. Mubvunzo unouya mamuri kuti ko tinoti imi mune basa, ndimi mava Mwari here wokudaidza vanhu kuti vauye kuzopikira? Zviro kwazvo chokwadi hamusi Mwari angadaidza vanhu kuya kuzopikira, asi tiri kuti imimi ndimi industry yacho inobika mafata inoita kuti avepo. Ndokwatinobva kumhuri ikoko. Imi ndimi munogara nemwana kubva achizvarwa kusvika asvike maybe kuma 18 years 20 years paanozotanga kufunga zvokupikira kana kuti apedza A level yake akuchienda kunopikira. Nguva yose yamanga munayo iyi, mwana uyu anga ari exposed kwamuri kuti imimi mugone kumuinfluenza kana kumubatsira, kumuzarura pfungwa, kumumutsa mwoyo nokumutsa mweya maari wokupikira. Saka mwana anorarama nguva yakareba ari mumhuri asati aenda kunotanga rwendo rwokuva mupriste. Saka imimi semhuri mune chance yakanyanyisa yokugona kubatsira kuti mwana ave nemweya wokupikira. Saka ibasa renyu semhuri kubatsira vana vamunavo mumhuri kuti vanzwisise kukosha kwakaita basa reupriste, muchivakurudzira ivo pachavo kuti vazive kuti ivowo vanogona kuita basa iri, imimi muchitaridza tsigiro yenyu nokufarira kwamunoita basa reupriste iri. Tikatarisa iko zvineizvi, imba ina baba doctor, mumba imomo munogona kuona kuti vana vazhinji vanenge vachienda kunoita kuhealth, vamwe mafamasi, vamwe manesi, nokuti baba ndidoctor. Kana baba ari headmaster, vana mumba imomo munowana vamwe vari maticha, vazhinji vakaenda kueducation. Why? Because vane model mumba yavanoyemura, yavanotevedzera. Uye imimi munovapa one challenge, musiri kutaura asi vachingokuonai muchipfeka muchienda kubasa, vachiyemura uniform yenyu obva ati ndoda kuita sadedi. Asi dambudziko ratinaro nderokuti isu vapriste takagadzwa, sorry, hatina mhuri dzatinadzo dzinogona, vana vedu vanogona kutiyemura tiri mumba kuti ndoda kuita sadedi, kuita fata. Vana vanotondiyemura ndevenyu vamunavo kumba kwenyu. Saka imimi mukasava pamweya wokukoshesa basa iri roufata muri mumba imomo, hapana anokwanisa kuvabatsira kuti vazive kuti kuvafata chinotova chinhu chakanaka. Mune basa zvekare rokukudza chitendero muvana ivava vamunavo, kuti mwana azoita fata anofanira kunge ari mutenderi. Asi chitendero ichi anochiwana kubva kwamuri imimi mumhuri imomo, mukamurera kubva ari mudiki, muchimukudza muchitendero, kunamata nokumukurudzira kushanda mabasa omuchechi. Izvozvo zvinobatsira kuti mwana anokura aine mweya wokuda kushandira Mwari. Kuyemura kwamunoita nokurumbidza kwamunoita, vana vanoita zvakanaka pachechi penyu. Tinoziva kuti pachechi pamuri ipapo
kuparish kwenyu, section kwenyu, unotoona mumwe mwana ane chido chake, anomukira kuchechi, anovarira nguva dzose kuva pane zvamwari, panenge pachiitwa zvamwari, anosevha misa, anoshanda mabasa, anotsvaira muchechi, anoita zvakanaka. How do you appreciate vana ivavo? Munova appreciate sei? Munovakurudzira sei? Munovaratidza sei kuti zvavari kuita zvakanaka? Munovatsumudzira sei semamodels kuti vamwe vana vagoyemurawo zvavanoita? Muri kumba kwenyu muchitaura kuti mashandiro anoita John wekwanhingi kana tiri kuchechi, that guy is a very good guy. Mwana uya anoita zvakanaka, kana kuti musikana uya anoita zvakanaka chaizvo zvaanoita. Dai vamwe vadiki vose muchimuyemura. That kind of appreciation zvinopa zvekare kuti vana vedu vagone kuziva kuti mamodels okutevedzera nokukopera pamazera avo ndeapi. Pane vanoenda kunopikira vachibva mumaparishi menyu kana kuti masenda menyu imomo. How do you support them? Paparishi penyu pane vana vakaenda kuseminari, muri kuvatsigira sei kuti ivo vana vakaenda kuseminari ivavo vasaremerwa, vasaomerwa? Ndinobatwa mwoyo sezvandataura kuti ndiri kuMazowe. Mufunge ndine vamwe vana anoshayiwa mari yebhasi yekudzokera kumba. These are real things, handisi kutaura ma-exaggeration. Mwana abva kudiocese, diocese rine mutemo wokuti riritirwai nemhuri dzenyu kana muri kuseminari, ndo vanokupai bus fare, ndo vanokupai zvekupfeka. Asi mwana uyu paanga ari kumba anga achitorima garden, muriwo wanga uchitengeswa mugarden, ndo wanga uchitounza sauti mumba imomo. Mweya waMwari wamubata apikira auya kuseminari. Pamba ipapo patoita loss, anga achigona kuunza sauti hachisipo. And then isusu toti pamba ipapo zvekare ngapabve bus fare inokwidza mwana uyu achiuya kuseminari. Tambonge taongorora here kuti family yacho yakamira sei, inogona kusapota here. Isusu semaparishioners tinoziva family dzedu dzatinadzo. Kumba kwamai nhingi, kwababa nhingi, mwana akabuda akaenda kuseminari, asi tinoziva kuti vanoomerwa. How do we chip in? How do we come in to support kutaridza appreciation yedu yatinayo yerwendo rwatorwa nemwana? Ini ndoda kutaurirai chokwadi kuti ndive zvandiri, iparishi yangu nesenda yangu vakandiumba nokundisapota, vakandipa rutsigiro rwavakandipa irworwo throughout training yangu yose, rwakandipa self confidence dzokuti handityi, handizezi. Kana ndikasvika paparishi handinoomeserwa upenyu, handirasi mwoyo, nokuti support yandakapiwa yakandipa self confidence yokuziva kuti ndinochengetwa, ndinorarama. Saka kutsigira kwamunoita vanhu vanenge vabva paparishi penyu zvinopa zvekare kuti mavocations iwaya arambe achitsimudzirwa, achikura. Tine vapristi vatinavo vanotishandira. How do we speak well about them? Kuti vana vatinenge tinavo mudzimba dzedu vagone kukoshesa nokuremekedza upikiri. Mwana ndinaye mumba zuva rose, each and every time tinotaura tichingomhura mabasa evapriste norupenyu rwavapriste. Vana vatinenge tinavo vanova discouraged, havagone kuzobatwa nemweya wokuda kupikira. Saka ndiri kuti isusu as parents, as families, we have a role in promoting vocations. Tine zvekare sezvandataura kuti vana vaenda kuseminari. Kuseminari kuya kwavaenda vari kurarama rupenyu rwavari kurarama vachigara paseminari. Paseminari pavari kuchengetwa nokudzidziswa nokuriritirwa kwavapriste. What is the situation and condition yepaseminari ipapo? Inotsumudzira mweya wemwana here kuti aiyemure kupikira? Ipapo ndo pamwe patinoona kuti pane basa guru ratinaro ratiri kufanira kuti tibate. Last time ndakambotaura, ndakanangana neMazowe Seminary, ndikagoverana nemi matambudziko atinosanganzana nawo seseminari. Ndikapa semuenzaniso wekuMazowe kwandiri ndichitaura kuti maseminari atiri mamwe acho akavakwa kare, zvikuru sei seMazowe Seminary. Tikatarisa mabuildings aripo asakara, anoda kubatsirwa, anoda kurinovetwa. Mwana abva kumba kwamakamuvakira imimi mansion yenyu, iko zvinezvi vanhu vose vane mamansions katozviziva. Mwana anga achigara achirara pabhedhi rake rakanaka, achigara upenyu hwake hwakanaka ari kumba. Woti ndoda kuenda kunopikira, wosvika, achisvika just the outlook yemusha waari kupinda yongotanga kumuita put off nokuda kwokuti hausi kuchengetedzeka zvakanaka. Those things kana tikasazvitarisa zvinoaffecta mavocations edu
nenzira dzatisingaoni asi dzinenge dzichitoaffecta nokutidzosera kumashure. Tichibva ipapo ndichitaura kuti izvo even just those mabuildings ndatizvo apinda mumba maari kunopinda mune bed rokuti kana akarara anenge achingota kunge akarara parata, asi kumba kwanga aranga mama akamutengera bed rake rakanaka raanonyatsorara ari comfortable. And then auya uko osvikaona kaupenyu kacho anomuka achinzwa mbabvu nokuti akarara pawaya nechain. That is not okay. It should not be like that. I think we can do better tichiimprove zvinhu zvakaita saizvozvo. Ndakataura zvekare last week zvinhu zvakaita semidziyo. Vana nguva ino yatiri vari munguva yetechnology auya paseminary kuhigh school kwanga araidzidzidza nemakombiyuta achiita zvinhu zvose pakombiyuta. Auya kuseminary osvika hapana kana kombiyuta imwe chete, hapana computer lab, haana pekuresearchera. That is not okay at this age. Apinda muklasi muchiri kunyorwa nechoko chaiyo yokuti panotoita dust richitsvairwa. At this age kokuti izvo maprojector nene zviri kushandiswa vana vachidzidza zvakanaka zvismart. That is not okay. Ndakapa zvekare muenzaniso last week ndikati ndichipa muenzaniso wemota yangu kuti isusu sekumazowe we have only one car yatinoshandisa tiri 4 offices. Office yangu sarector, office yavice rector, administrator, spiritual director tinoshandisa mota 1. Mota 1 yatinoshandisa iyoyo imota yakaraswa nemamwe maoffice ekusynod ZCBC. Yaraswa kwemakore ikazombotorwa ikapiwa imwe office ikaraswa ikakondemewa negaraji nana makanika kuti this car should not be on the road, and that is the car I am using, we are using as a seminary. And that car ndichitaura last time paya ndichiti haigoni kufamba 5-6 days isati yapinda mugaraji, inenge ichipinda mugaraji. Vana vanofonerwa mota yababa yaramba kusvika kumba, endai munorescuewa baba pakati peusiku, vouya iwe vouya vozama vodi pamwe dzimwe nguva totsvaga vanoti donza. I remember 3 times vachikwidza nayo gomo vachipusha, vanoziva pamazowe tiri pagomo, yaramba kukwira gomo iri pasi, and they have to push it up the hill, vachipusha vachiimba nziyo dzokumotivatana semasoja vachikwidza gomo nemota yarector. And one mwana could say to me, Father, I think ndikagona kuzorarama upenyu hwakanaka ndichatenga mota yekuti ishandiswe paseminary. Mwana atouya kuzopikira ari kutaura izvozvo. It seems kuti ari abatikana adiscourageka. Isusu dzimwe nguva tenge tisingazivi kuti this is the life ine maseminary yedu. Why? Because hatina mastructure anotionesa nokutisvitsa padhuze kuti tinzwisise nokuziva zviri kuitika. Saka I thought kuti this opportunity seyatawana iyi inotibatsira kugoverana kuti tizive chiro yedu nebasa redu ratinogona kuita. Mubvunzo watinozvibvunza, why situation dzakadai? Does it mean kuti izvo hatina zvatiri kuita? Aiwa, vana sekuru vari kushanda sokugona kwavo, vari kuvavarirawo sokugona kwavo. Ndakataura zvekare last time ndikati izvozvi vana sekuru vanga vatombobatanidza, tabatanidza tushoma totainato tikatenga mota yataitasira kuti inosvika muna April, ikakukurwa nemafashama akaitika kuSouth Africa iri on the way ikatadza kusvika, and that brought us back to zero. Asi tiri pazero ipapo neeffort yatanga tamboita iyoyo, upenyu hunofanira kuramba huchienderera mberi. Saka unoenderera mberi sei? It's up to us. Hatigoni kugara totinoti takamboita saka tichangogara tisina. We have to do something so that we move on. And izvozvo zvacho zvinoda rubatsiro hwedu tose kuti tibatsirane. Ndakupedzisa ndichiti imimi sevatenderi vedu ngatimboti tine vatenderi 5,000 vanogamuchira communion muZimbabwe. Vari 5,000 vanogamuchira communion muZimbabwe. Tongoti izvo mutenderi mumwe chete pagore rose 12 months ngaabvise dhora rokungoti anogamuchira communion muchechi rinoenda kunopromota life yekuseminary nelife yemafata. Taibuda takadii pagore? Well, tongoti 250 varombo vanotambura, tosara ne250,000 vatenderi. Pa250,000 vatenderi vavo tombovati $, pagore, the whole year 12 months uri kubvisa just subscription $1 yauri kupa bishop
tingaende kuseminari, kuupenyu hwekuseminari, taibuda tini how much pagore? Well, toti pa 250, 50 ichemberi vakaretire, vatingosara ne200. Or well, tochitizo 200 vakaneta, they are able but vakaneta tosara ne100. And each year tichikwanisa kuraise just $100,000 yekuti tikuendesa to support our seminaries. Upenyu hwemaseminari edu hungadai hwakadii. Inini budget yatinoshandisa kuMazowe for the whole 3 years dzandagara, each year budget yedu is 50,000. Asi tiri kutaura kuti that 50,000 haisi kubuda, haisi kuwanika. And look at the life of the church and see the need yatinayo kuti tive nevapriest. Tikasaudza vana vedu kuti vamwe vacho vachashaya kokuita maconfessions vapriest kusina. This approach kana kuti izo situation yatinayo mumavocations haisi kuzochinja. We really have to do something. Thank you. Tinotenda zvikuru Father. Ndisati ndati Father vasumuke kutiitira muteuro wemisa. Please allow me to do two unorthodox things. I'm not going to invite questions because we are running against time. Father, vanofanira kukasira kurara kuti vagomuka very early mangwana kusena. And then I know Father Chasarira will, him and I are friends, so he will not find it offensive. I'm going to also ask his 2 younger brothers without any warning. Kuti ndichatanga na Father Brian, ndigoya kuna Father Newman, in just maybe 2 minutes each, tell us about the same topic. And I'm not saying Father Chasarira vanaku taura zvakanaka, but I know that you are also walking the same ground and you can speak to these things without any preparation. Tobva tazopinda hedu muteuro wemisa. And I'm hoping that we may be able to finish around 20 past kuti mugokwanisa kuzoitawo. So Father Brian, just a few comments about this. I know you'll be speaking from the heart. Okay. Thank you so much. I'm Father Brian Kandlela from the Archdiocese of Bulawayo. Currently, I'm the rector of the minor seminary there, St. Bernard's Minor Seminary. As Father Chasarira has just highlighted, the church in this age, in this era, it is in a crisis, looking at the vocations, not only in Europe, but also in Zimbabwe. But the question that comes into my mind, our church in Zimbabwe, as we all know, is less than 200 years. But the church in Europe, it's 2,000 years old. Hence, we can understand the crisis of vocations in Zimbabwe. In Europe, the church has existed for 2,000 years. But in Zimbabwe, it's just 200 years or less. And we think of this crisis of vocations, one tends to ask himself, what will be the church after 25 years from today? Surely the church in Zimbabwe won't be the same. Most of you may be in different places. You know the role that the Catholic Church played, especially in with regards to educating the nation, with regards to making sure that our people back home, they are civilized. A lot of credit is given to the Catholic Church because of the missionaries that gave themselves for the betterment of the people in Africa, for our own people in Zimbabwe, so that we also could be civilized. And they did a good job by so doing. And the church now is on our hands. I remember at one point, the Bishop of Chinhoyi, Bishop Raymond Pandasekwa, when he was on his Thanksgiving Mass, after being ordained a Bishop of Chinhoyi, he said to the people who were gathered there, please, dear God, pray that the Church of God may not fall on my hands. Khulekani ukuthi ibandla likaNkulunkulu lingafeli ezandleni zami, namathayi kuti isangano raMwari lisafire mumawoko angu. When I recall those words, I think of myself just now as a young priest. Surely after 25 years,
maybe the church might fall in our hands. And that is also which is worrying to us, that surely the church that we have been handed over by the missionaries that played a pivotal role in our civilizations, especially as Africa, especially as Zimbabwe. After less than 250 years, the church has gone down. Therefore, it is a challenge to all of us to pray for the vocations, to support those who have responded to the call, and to ask the good Lord that he may continue to call amongst our families those young men and women who are ready to serve the Lord wholeheartedly. And it is my prayer, it is your prayer, that we, all of us, we see it as a mandate, that we entrust this crisis into the hands of the Lord through the intercession of our Mother Mary, that she may continue to intercede for us so that the church in Africa, particularly in Zimbabwe, it may not fail, but it may continue to propagate faith. Thank you. Thank you, Father Brian. Father Newman, again, also your 2 minutes. This is Father Newman Ndlovu from the Diocese of Hwange, the Vice Rector there in the Minor Seminary. I was appointed there in the Minor Seminary this very year in the month of March, so I'm still a little bit new there. But I would love to affirm what Father Chasarira just said regarding especially the challenges that we are encountering in the seminaries, having been in the pre-major seminary, also studied there, and having been in Shawasha. Really, the things that Father highlighted are very true. Even what I'm seeing right now in the few months in the minor seminary there. For instance, one of the things that he was talking of that really caught my attention was the issue of, I was thinking of the minor seminary there in Hwange, those who know there, how even the appearance itself, how it looks like, it's not, I mean, it's not motivating, really. Even someone, a boy who is passing by, to stay in such a place, just his appearance, his outlook, the way it looks like, it's not really looking good. Then even one of the things that Father also highlighted was the issue of the beds that the boys are using there. It's just really terrible. It's just terrible. Even if one was feeling cold, the ministry, but due to the challenges that one will be facing, still in the minor seminary, you know, already contemplating that, is this the life really which I'm going to be living as a priest? Really, that may demotivate a minor seminarian being there. So what I want to say is a good number, if I may say, not even a good number, but everything that Father was saying is really true and is happening. A good number of things that will demotivate young men who want to proceed in this training of priesthood. So really, one of the things that I want to pray for is we go to Lourdes, that our Mother Mary may continue to intercede for us on the aspect of vocations and even on the aspect of people coming up to help the church in this crisis that we're encountering in our seminaries. Thank you. Thank you, Father. Thank you, Vana Father. And at this point, the only thing that will help us, Muteuro Mese. Father, please allow me to ask you to lead us in the celebration of the Holy Eucharist. Señor.
vatongi namadzimambo. Vachikurovai, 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 pamusana pangu. Kuti mupe ushapu pamberi pavo. Vachikurovai, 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 pamusana pangu. Muchavengwa navose pamusana pezita rangu. Vachikurovai, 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 pamusana pangu. Asi uyo anoterera musikana, uyo anoterera achaponeswa. Vokukwiriro imatare musazvinetse, kuti muchataura sei. Asi uyo anoterera anoterera achaponeswa. Samuchataura muchazvipiwa panguva iyoyo. Asi uyo anoterera anoterera achaponeswa. Nokuti hamusirimbi munenge muchitaura, asi mweya wababa venyu. Asi uyo anoterera anoterera achaponeswa. Vokutambudzai mune rimwe guta, tisirai kune rimwe. Asi uyo anoterera anoterera achaponeswa. Tinokutuma ise wai mukati memvumi. Vachakukwerera imatare, vachikurovai mumasinagoge avo. We begin our Mass in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess On Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts, in my words, in what I have done and what I failed to do. Through my faults, through my most grievous faults. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God.
May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Almighty ever-living God, as we come to celebrate at this your holy altar and entrusting ourselves to your care as we journey towards to witness the word of God through the apparitions that you bestowed on your people, guide us and protect us. And we also pray for all the seminaries in our country, Zimbabwe, the vocations, the families, that all may be blessed by you through the fruit of the vocations, through Christ our Lord. Amen. Amen. Inzwai chiverengo chinobva mubhuku romuprofita Jeremiah. Vapriste nemaprofita vakataurira machinda navanhu vose kuti murume uyu anofanira kutongerwa rufu nokuti aprofita achinangana neguta rino iri, semazvinzwirawo imi nenzeve dzenyu. Jeremiah ndokubva ataura kumachinda ose nokuvanhu vose achiti, tenzi akandituma kuzoprofita, ndakanangana nemba ino uye neguta iro rino mashoko ose amanzwa. Saka zvino chitogadziridzai nzira dzenyu nezviito zvenyu mugoteerera izwi ratenzi Mwari wenyu. Tenzi achadzora mwoyo orega kuita kwamuri zvaakareva nezvenyu. Kana ndiri ini, hezviko ndiri mumaoko menyu. Itai henyu neni zvamunoona kuti zvakanaka uye zviri pamwero. Asi munofanira kunyatsoziva kuti kana mukandiuraya muchapfukirwa neropa risina mhaka. Imi neguta rino
nevagari varo, nokuti zvechokwadi tenzi vakandituma kwamuri kuzotaura mashoko ose iwayo muchizvinzwa nenzeve dzenyu. Machinda nevanhu vose vakabva vati kuvaprista nokuvaprofita, murume uyu haafaniri kutongerwa rufu, nokuti ataura kwatiri muzita ratenzi Mwari wedu. Asi Jeremia akachengeteka mumaoko aHakimu mwanakomana wekwaShafani, zvokuti haana kuzoturirwa kuvanhu kuti vamuuraye. Shoko ratenzi. Tinotenda Mwari. Endera yenyu mberi mai. Ndipindurei tenzi nomwoyo chena wenyu. Ndipindurei tenzi nomwoyo chena wenyu. Ndinunureiwo kuti ndirege kunyura mumadhaka. Ndinunureiwo kumhandu dzangu uye kumvura yakadzika. Musarega mafashanu achindifukidza kana kumedzwa nemvura yakadzika. Ndipindureiwo tenzi nomwoyo chena wenyu. Ini ndiri kutambura, ndiri kurwadziwa. Ndisimudzeiwo Mwari nokuponeso kwenyu. Ndicharumbidza zita raMwari norumbo. Ndichamukudza nokumutenda. Ndipindureiwo tenzi nomwoyo chena wenyu. Vari kuzvinyerirwa ngavazvione vagofara. Imi munotsvaga Mwari, mwoyo yenyu ngaimuke, nokuti Mwari anonzwa varombo uye haashayi vanhu vake vanenge vari muusungwa. Ndipindurei tenzi nomwoyo chena wenyu. Aleluya, aleluya. Vakakomborerwa zvavo vanotambudzirwa ururami, nokuti umambo hwedenga ndohwavo. Aleluya. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Chapter 14, verses 1 to 12. Herod the Tetrarch heard about the reputation of Jesus and said to his court, "This is John the Baptist himself. He has risen from the dead, and that is why miraculous powers are at work in him." Now it was Herod who had arrested John, chained him up and put him in prison because of Herodias, his brother's wife, for John had told him, "It is against the law for you to have him." He had wanted to kill him, but was afraid of the people, who regarded John as a prophet. Then during the celebration for Herodias' birthday, the daughter of Herodias danced before the company and so delighted Herod that he promised an oath to give her anything she asked. Prompted by her mother, she asked, "Give me John the Baptist's head here on a dish." The king was distressed, but thinking of the oath he had sworn of his guest, he ordered it to be given her, and sent and had John beheaded in the prison. The head was brought in on a dish and given to the girl, who took it to her mother. John's disciples came and took the body and buried it. Then they went off to tell Jesus. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Hama dzinodiwa muna Kristo, mashoko ataverengerwa
kubva mushoko redu rokutanga uyezve mudama redu rakanaka. Mashoko anobata moyo, anorwadza, anosuwisa, asi aine chidzidziso chaanogona kutipa mukati meupenyu hwedu. Tikatarisa Jeremiah pamwe naJohn Mubhabhatidzi, vari kusangana nenyaya imwe chete yekushaya anogona kuvanzwa mukutaura kwavo, uyezve vanotaurira kuti vagone kubatsirika muupenyu, vanodyara godo mukati mehana dzavo rinoita kuti vave vanoronga kuparadza vaprofita veshoko raMwari. Zvakawanda zvatinogona kudzidza muzviverengo izvi zvatanzwa muzuva ranhasi, asi ndoda kungobata chimwe chete kana zviviri zvinotibatsirawo mukuverenga kweshoko iri nemukuridzeya kuti tigone kuwana chimwe chingatibatsira muupenyu hwedu hwechitendero. Chekutanga, tingangoda kufunga nezveupenyu hwedu pachedu. Pakawanda patinotadza kugamuchira chokwadi. Very hard and difficult for us to accept the truth or the reality yatinogona kuudzwa nehama neshamwari dzedu. Sometimes it is so easy for us to correct others or to see the evil that others are doing. But when someone comes to us addressing the same evils that we will be doing, vangani vanogona kuzvigamuchira mukati meupenyu hwavo vagogadzirisa upenyu hwavo pane zvavanenge vachikanganisa. This is what we see in the first reading to the audience of Jeremiah. And this is also what we witness in our gospel reading today when we look at the life of Herodias, and even when we look at the life of Herod. And this audience yakava yakazopa kuti Johani ave anodamburwa musoro. Saka ndiri kuti mukati meupenyu hwedu dzidziso yanhasi iri kunangana nekuti tigone kugamuchira chokwadi patinenge tachiudzwa, uyezve tigone kugadzirisa upenyu hwedu patinenge taona shoko raMwari richiuya rakanangana nepatinenge tichikanganisa. Zvotibatsira kuti kana tichinge tagamuchira izvi tinonyatsoona patinenge takanganisa ipapo topagadzirisa upenyu hwedu hwovandudzika, upenyu hwedu hwova nechimiro chakanaka. Chechipiri chinobvawo zvakare mune zvatinoona mudama redu rakanaka ranhasi rinonangana nenyaya yeruvengo. Ruvengo runoonekwa zvikuru sei muna Herodias. Zvatinoziva munyaya yaJohani kuti Herodias akava neruvengo apo Johani akaburitsa pachena zvakaipa zvaakange achiita iye pamwe naHerod. Akadyara ruvengo rwaakarera kusvika rwazopa mukana pakatamba mwanasikana wake. Mwanasikana uyu paakatamba, baba vachibvunza kuti ndokupei. Mwana anomanyawo kuna mai kuti ndipuwe good advice, asi advice yaanopuwa namai nekuti vane ruvengo mumwoyo mavo haruna kumira zvakanaka. Same with what Father Chasarira was saying in his presentation, to say mhuri dzedu dzinofanira kuti dzive mhuri dzinodyara even zvakanaka zvinenge zviri mukati mevana zvinozoonekwa kumaseminaries kana vava kuda kupikira kana mumuchato kana vachinge vave nedzimba dzavo. Nekuti kazhinji mwana anova zvaakura ari mukati memhuri. Saka kana mwana achiwana advice kana kuti achinge achida kupuwa advice anonyanya kumhanyira kuna amai kuna baba, ndoita sei pane zvandapuwa izvi. Asi mai kana vachipa advice iri based neruvengo, onai mabudiro azvinoita. Ndo patinozoona kuti mai vanoti inda unopuwa musoro waJohani. Mwana nekudawo kuti ari kuitrusta mai zvakanyanya, haana kubvunza zvakawanda, anotofungidzira kuti maybe this head is worthy more than even half of the kingdom yaanga avimbiswa nababa vake. So what I'm saying, my dear friends, today is tive vanhu vanonamatira ruvengo runogona kuva mukati mehana dzedu. Ruvengo rukadyarwa, ruvengo rukarerwa, ruvengo runotsvaga mukana. Mukana wokutsiva yatinoti revenge. Izvi zvinoitika, alright, tikatora situation iyi tinogona kuona kuti yave situation isiri
mukati mehama nehama vanhu havanga vasiri related by blood. Asi nhasi ndinongofungidzira kuti tiwaidhene our horizon yekufunga kwedu, tigone kutarisa ruvengo runogona kuwana pakati pemhuri nemhuri, baba namai, baba nevana, fata nafata, sister nasister, religious and even the Catholics. Tisatanyanya kubuda kuenda kunze uku, ruvengo runogona kuwanikwa within this close family yevanhu vatinenge tichigarisana navo. Hanzi ruvengo urwu tikasava tinokwanisa kuwana mukana wokuyanana mukati meupenyu hwedu, tinosvika pakudyara ruvengo ruchaita kuti tsvagirane mikana yekuti ndichamubata chete, ndichamuitira zvakati. Panozongowanikwa mukana iwoyo, chokwadi tinoushandisa nenzira dzichaita kuti kunyangwe muprofita waMwari anogona kuva anodamburwa musoro. Saka muzuva ranhasi, let's pray for our families. Hanzi nevanotaura, vanhu vanonyanya kutirwadza chaizvo kana tichinge tava neruvengo, dzimwe nguva ndivo vari pedyo nesu vatinofanira kutiregerera, nekuti tinovaona every day, tinodya navo nguva dzose, tinovaona tichikurukura navo. Kana tiine ruvengo mukati mehana dzedu, ruvengo ruchasvika pakuti tigozova tinoitirana zvinhu zvakakura zvakaoma mukati meupenyu hwedu. Ndosaka ndichirangarira mashoko aimbova mutungamiriri wekusouth Africa vaNelson Mandela pavakataura vakati kachengeta ruvengo mukati meupenyu hwedu. Hanzi if we keep hatred is like drinking poison and then waiting for it to kill your enemy. Vachingoreva kuti hatifaniri kuva vanhu vanodyara ruvengo, nekuti kadyara ruvengo runova runoramba ruchikura runotokuvadza isu pachezvedu, tichifungidzira kuti vatinenge vakatitadzira ivavo kana kuti vatiine mataka navo ivavo ndivo vanogona kukuvara. Saka zivai kuti patinodyara ruvengo mukati meupenyu hwedu, hanzi runouraya isu, hariurayi watinenge takavenga. Ndinoona zvakare iko kukanganisirana kwatinoita mukati meupenyu, kwandinoona kirike munguva ino yesinodal process, ndiyo zvakare nguva yatiri kukurudzirwa nekirike napapa vachititungamirira kuti hanzi the church is being invited into this fundamental process yekuti tigone kuva healed in these wounds that are within the church. The church has suffered within itself, and also even in other areas of our relationships, the church has suffered, and yet this nodal process is a process of healing yekuti tigone kuva tinofamba tiri vanhu vanenge vakayanana, vachikurukurirana, vachitaurirana. Saka ngatidzidzei kubva mukati mechiverengo ichi. Nyangwe Herode aifarira kunzwa zvaitaurwa naYohani, asi because of the influence of those who were close to him, haana kugona kuti ave anoita stand on his ground kuti aprotecte Johani. Saka ngatikumbirei kuna Mwari panguva ino yatiri. Let's pray for our healing. Let's pray for forgiveness. Ngatibvisei ruvengo mukati mehana dzedu, patinenge takanganisirana tichiudzana chokwadi nekutaurirana chokwadi nenzira yakanaka, tobatsirana kuti tigone kuenderera mberi tiri vanhu vanofara, tiri vanhu vanoyanana, tiri vanhu vanogamuchidzana rudo rwaMwari, tiri vanhu vanonamatirana, kuitira kuti zvose zvinodiwa kuti zvibudirire mukati meupenyu hwedu zvinobudirira negwara kwaro. Let's pray for peace, let's pray for unity, and let's pray for forgiveness. Ngatiise mukumbiro yedu kuna tenzi, napaine vakarongedzera kuisa zvichemo ngavatitungamirire. God, our Father, we bring to you especially the four priests, Father Brian Kandlela, Father Newman Ndlovu, Father Johannes Zevhito, Father Rongai, Chasarira, as they make their maiden pilgrimage to the shrine of Our Lady of Lords. Oh Mother, may our Mother and Saint Bernadette be with them on their journey, and may their innermost intentions which they carry be answered in the best ways. As we know, our Mother is always does answer our prayers.
Lord, in your mercy, Lord, graciously hear us. Mwari muna masimba ose, toda kukumbirai imi kuti murambe muchikomborera mhuri dzavatenderi venyu avo vane chido chokuti dama renyu rakanaka riendeswe mberi. Zvikuru sei community yavatenderi venyu ivava vatinonamata navo nhasi uno, rambaiwo muchivakomborera kuti vagone kuramba vakasimba muchitendero nokuparidza dama renyu. Tinzweiwo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Toda kunamatira hama dzedu dzakatisiya, vatanzwa tichitanga muteuro uno wemisa, kuti Mwari kana vasati vazorora mumaoko enyu vagamuchireiwo vagowana rugare rwenyu. Tinzweiwo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Mwari muna masimba ose, ndo mukumbiro neminamato yedu yatinokumbira nomuna Yesu Kristu tenzi vedu. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever.
Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we received the wine. We offer you fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Accept, O Lord, we pray, the offerings which we bring from the abundance of your gifts, that through the powerful working of your grace, these most sacred mysteries may sanctify our present way of life and lead us to eternal gladness through Christ our Lord. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In him we have been pleased to renew all things, giving us all a share in his fullness. For though he was in the form of God, he emptied himself, and by the blood of his cross brought peace to all creation. Therefore, he has been exalted above all things, and to all who obey him has become the source of eternal salvation. And so with all the angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without end we acclaim. Holy, holy, holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and the blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed, and then that we live into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memory of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation,
giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly, we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring it to the fullness of charity. Together, Francis, our Pope, and all our bishops and all the clergy. Remember all those whom you have called from this world to yourself. Grant that they were united with the Son in a death like this, may also be with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to your eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Our Father, Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Let us pray. We have consumed, O Lord, this divine sacrament, the perpetual memory of the passion of your Son. Grant, we pray, that this gift which he himself gave us with love beyond all telling may profit us for salvation through Christ our Lord. Amen. I'm sorry, RaVatenderi. Ndibatsireiwo kutenda. Vafadha mukudya kwavatipa muteuro wemisa neurukuro yatanzwa, which needs no commenting on. I prefer to leave it iri raw kudaro. The only response I can say is, Father Chasarira and your brothers, this is not a one-off conversation. Allow me to suggest that we carry this matter forward and not just carry it forward, but do something about it. All I can say now, RaVatenderi, thank you very much for being with us and for praying for our priests on this very important occasion. Very important occasion, because what they are about to embark on is not just for themselves. It is for us. Not us who are here, but the whole flock. I believe that some of the things that they will do over the next few days will be life-changing for some people somewhere. Maybe here. They will be. But now, Father,
mozofamba zvakanaka. Vatenderi, I will just mention in passing that and Vapamburai will share our details again regarding the offertory which we had. And see we can do the afterwards, and then we will share that Nana Father. And if it pleases you, you can think about what the priests, all the priests, the 4 of them, the refrain which they have shared with us tonight, and we'll just pass that on them so that we begin to make a difference. Majita, Bana Father, Mangwana Kusen, Famba, Atenda Dosera Kambi First Zevhito. Thank you, Baba tinotenda uye neminamato yose yamuri kutiitira kuti tigone kufamba zvakanaka nemukana iwoyo watawana kupemberera muteuro uyu wemisa tichinangana nezvinangwa izvozvi uye nekunamatira Vocations. Dai Mwari vatibatsira varamba vachitikomborera, tinoziva pane simba ravo hapana chinotadzika. Tingawane chikomborero chaMwari. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Andina kute